Tenda Mari, je kuru mangwanani ano, Mari Ndumari Wakanaka, I hope I find you well. May the good Lord bless you. May the good Lord protect you. May his blessing and his favor be upon your lives in the mighty name of Jesus. Our scripture reading this morning is coming from the book of Exodus 16. Exodus 16 from verse 14. Exodus 16 from verse 14. And when the Jew that lay was gone up, behold, upon the face of the wilderness, there lay a small round thing, as small as a hoar frost on the ground. And when the children of Israel saw it, they said to one another, "It is manna," for they wist not what it was. And Moses said unto them, "This is the bread which the Lord hath given you to eat." I'll repeat again, Exodus 16, from verse 14 and 15. And when the Jew that lay was gone up, behold, upon the face of the wilderness, there lay a small round thing, as small as the hoar frost on the ground. And when the children of Israel saw it, they said to one another, "It is manna," for they wist not what it was. And Moses said unto them, "This is the bread which the Lord hath given you to eat." Father, we thank you for your word. Speak to us, instruct us, correct us, and empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen and amen. Eva Mudimu, may the good Lord bless you. You are welcome. God bless you. Eva Nice Gatawa, you are welcome. May the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. Maimukwe Namuguti, you are welcome. Shamiso Jake, Sylvia Dumbu, Blapimbas, you are welcome. Jane Mashayamombe, may the good Lord. Joeline Mashayamombe, may the good Lord bless you. Dabana Mai Maduro, may the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. Yendi nayo mangwanani ano. Ine chekuita rizwira ndingati mana. Izwire kuti mana rinongoreva kuti what is this? Izwire kuti mana waiva mubvunzo pamusoro peprovision, pamusoro pezvakapiwa vana veIsraeri naMwari sechingwa kuti vadye. The rest of the people were not aware kuti chi, so they named the bread manna. Verse 15, Moses ndiye akaexplaina kuvana veIsraeri kuti this is the bread that the Lord has given you. So Mwari akapa vanhu chekudya, Mwari vakapa vanhu chingwa murenje, asi vanhu havana kuziva kuti chi. So they named the bread manna, and that name, it means a question, which means Mwari ari kuvapa answer, but to them is still like a question. Mwari ari kuvapa minduro, asi kwavari unenge mubvunzo. So inguva zhinji muupenyu kuti minduro inouya pane zvatiri kuchema. Mwari unotipa answer, unotipa minduro, but tinogona kutadza kuziva kuti this is the answer. Tinogona kutadza kuziva kuti iyi ndiyo mhinduro yacho. So there are times ekuti we can treat the answer as a question. Zvingoreva kuti mhinduro inogona kuvapo, asi togona kusaitambira semhinduro. So they named it manna, which means what is this? Asi pane nyaya yangu ndoda titsanangure pamusoro pe the process yakalida kuti vanhu vazosvika pakudiscover kana kuti pakuona mana yacho on the ground. Allow me to use that name mana, although it's a question, but let regai ndishatise kuti tigone kunyatsonzwa zviri easy. Bible rati, when the Jew lay had gone up, Jew idova kurova timangwanana. Pasi pakanyorova paine dova.
Asi zanzi dova paraka raiza richina mdenga. When the Jew was gone up, behold, they appeared on the ground. Right. Saying, yekuti mana rained from heaven. Andina problem nayo. Zvakarongwa namwari. I provision yamwari. So mwari wedu vari kudenga vakakupa chinhu. Zvinongoreva kuti chinhu chabva kudenga. But the process yekuti vagone kuona mana on the ground. Jew dova ndo rakaraiza richienda mudenga. In actual words, hapana chakadzika kuya pasi kuti vanhu vawane chingwa. Asi kuti pane chakaraiza kubva pasi chichienda mudenga, and they appeared on the ground. Which means there was a process yekusimuka kwedora. Zvichingoreva kuti temperature yakachinja. Kana kuti kwakava nezuva, kana kuti kwakava nekudziya. Dova ndokubva ravhepa rikaenda mudenga. Zvoreva kuti the Jew dova ndoranga rakakava provision yanga yaitwa kare namwari. Kushika paita change of temperature. Kana kuti pakava neheat, kana kuti zuva rakabuda. These are the factors zvinokonzera kuti dova rigone kuraiza riite vepa riende mudenga. Change of temperature, zvichikonzerwa neheat, uye kana kukava nezuva. Dova rinoraiza, rinonyungudoka. Rova vepa rienda mudenga. Pa ground fofa pa apia. Pa ground panobva pa apia. Mana chingwa. So the process iri pakuti pane shanduko yakaitika. Temperature change. Pane heat yakavapo. Pane zuva rakavapo. Rakakonzera kuti Jew kana kuti dova rigone kuita rise up. Kuti vanhu vagone kuona changa chakakavwa nedova. Nekureva kuti kana shoko richiti, when Jew had gone up, they appeared on the ground. Which means the bread was already there on the ground. Mwari akapa vanhu chingwa. Tea time isati yakwana uri usiku. But nekuti kwakava nedova, dova ndoranga rakakava provision yanga iripo. Saka pakava nezuva, pakava ne temperature change, pakava ne heat, dova ndokubva raraiza kuenda mudenga. And they appeared on the ground. Zvingarevei muupenyu hwedu nhasi. Tine zvatinochema, tine zvatinoda, tine zvatiri kutsvaka. But mukutendeka kwavo Mwari, mukurongeka kwavo nemukugona kwavo, minduro yakagara iripo. Provision, favor, answer yakagara yareleaswa naMwari. But there is something that is covering that answer. Kuturegere kuona. Chinonida kuti pave ne a temperature change. Pave ne heat. So that the Jew will rise up for the manna or for the bread to appear on the ground. Ndiri kuti kudii. Zvatinoda nekuchema kuti Mwari vatipe vatigonese vatirwire. Zviri already provided, zviri within us, zviri pedyo nesu, zvakati surrounda, zvakati komberedza. But there is a covering on that. Inofanirwa kubva kuti tigone kuona kuti already Mwari vakatipa chingwa. Havasi kutipa chingwa nokuti tiri kuchema. Vakatipa chingwa kare nokuti tiri vana vavo. But there is a covering inofanirwa kubviswa so we can see what God has already given us. When the Jew began to rise, when the Jew had gone up, they appeared on the ground. Dova parakaita rise, parakachinja rikava vepa rikabva pa ground. They had gone up, they appeared on the ground. Ini ndine pfungwa, ndine tarisiro yekuti pane zvaifanirwa kuuya. Kubva kudenga zvichiuya pasi. Zvinoratidza kuti vanhu vane zvavapiwa naMwari nokuti zvabva kudenga. Asi kune zvinhu zvatinofungidzira kuti zvinofanirwa kubva kudenga. Yeti zvakabva kudenga kare, but panyika pacho pane a process inonidwa kuitika
so that we can see, we can access what God has already given us. Why? Nokuti the Jew ikasaita gone up, truly chudova, ndorangaraka cover, ndorangaraka vara, the bread ya vanhu yavanga vapiwa na Mwari wavo. Ndiri kuti kudi, there are things that God has already given us. Tine zvatakapiwa kare na Mwari. But hepano pane dambudziko, hatisi kutendera the process inokonzera the Jew to rise. Process iyo ingave process ipi muupenyu wedu nasi. Kana Bible rati when the Jew began to rise, or when the Jew had gone up, they appeared on the ground. Zvoreva kuti the ground ikava neheat, and the ground represents man. Man was created from the dust of the ground. Baba Mtandwa, you're welcome. God bless you. My brother Napoleon Mate, may the good Lord bless you. You're welcome. Happiness Kanofema, may the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. So the ground represents man, because man was created from the dust of the ground. Saka dova paraita rise. Kuti kuti pane zvinofanirwa kubva pamunhu zvinokonzera kuti agone kuona zvaakaitirwa naMwari zviri paari. Which means pamunhu wese pane a covering. Ngatidzokei kuna Adam. Adam pachake ari lonely, asina a life partner, asina mudzimai. Mwari vakauya vakavhura flesh. Flesh represents ground. Mwari vakaita open the ground, the flesh, vakatora rumbabvu, and God created. Mwari vakamupa mudzimai. So which means solution was already hidden in man. But paidiwa the opening of the ground. Paidiwa kuvhurwa kwe flesh. Flesh, ground, and man are one thing. Man was created from the dust of the ground. So already Mwari vane zvavaka deposita mumunhu. Mwari vane zvavakaisa pamunhu mumwe nemumwe. But hepano pane nyaya, they must rise Jew, dova ngari chisimuka, tigone kuona zviri patiri, tigone kuona provision, tigone kuona solution, tigone kuona favor yakaiswa patiri. So zviri pachena kuti chakakonzera dova to rise, a temperature change iri kukonzerwa nezuva neheat. So the sun, that is S-U-N, parakaita heat the ground, dova rikatanga kuvhepa richibva pa ground, and they appeared on the ground, the bread that God has given his people. So in the Old Testament, kana pachitaurwa pamusoro pezuva, S-U-N, the sun, in the New Testament is also a shadow picture of the Son of God. Which means shoko ra Kristo, nokuti Jesu ishoko. So the Son of God, shoko rake, rikarova panyama yako, rikaunza ma changes mukuita kwako, your character and what you do. You will discover kuti shoko rikaitita ma effects from the spirit to the physical. Rikashandura mafungiro ako, mafambiro ako, mararamiro ako. You will discover kuti panzara yako ya waichema, the bread is already there. Chingwa chacho cha unoda, cha gara chiripo. Blessing ne favor ya waichaka, Mwari vagara vakaisa pauri. Bacha ingo diwa bezi, dire kuti shoko rika kushanda, shoko rika kushandura, shoko rika kuruira, shoko rika koza ma changes pauri. The covering, yanga yaka vara, the blessing ture gare kuiwona. Inaitwa unveil. There you can see the blessing and the favor of the Lord. Mwari zvavakaisa mauri. I'll give you an example. Kana munhu aine calling, for example, as a preacher. Munhu ano discover calling. Nokuti agara akaberekwa for that reason, for that purpose. Yanga iri hidden mari. So kune ma circumstances anoitika, kune zvaanosangana nazvo. Zvinomusvitsa pakuzodiscover
kana zvanga zvakavhara that thing that disappear zvabva ndopa anotozona kuti oh Mwari vakandidana but I've been doing this I've been doing this ndaita basa iri ndaimbo mhanyisana nezvizvi ndichidai so but pandakazosiya izvi ndikaenda oku ndopa ndakatozodiscover kuti nokuti munhu uno discover calling kumusuwa wa discover calling azvido kuti ndomusuwa wadanwa ndomusuwa wagona kuziva kuti wakadanwa why Mwari vanoti kuna Jeremiah ndakakuziva usati wava mudumbu ramai vako so munhu wese ane chiri pari munhu wese ane zviri mari munhu wese ane nyasha blessing ne favor ya Mwari paupenyu wake asi kungangodaro kune zvinhu zvakavhara zvinofanirwa kubva to reveal the blessing and the favor of the Lord zviri pamusoro paupenyu wako mana yavakaona on the ground ichokwadi kuti vakapiwa namwari chingwa kuti vadye but the process nyango wapiwa namwari hakuna chakabva kudenga chichidzika asi kuti pane zvakabva pa ground zvichikwidza for people to discover the bread on the ground tine zvatinochema nekuda kuti dai Mwari vatipa nyamba zvimwe zvacho already takazvipuwa but pane a process pane kushanduka shandurwa kwatofana kuitwa neevangeri pane zvinofanirwa kureleaseswa zvobva patiri nokuti ndozvakavhara zvikakava the blessing and the favor of the Lord yagara iri patiri now that's when tirikuti kudi you are already blessed you are highly favored the blessing of the Lord is upon your life but pane a blockage pane a covering yekuti unogona kuchema nenzara my environment ine zvekudya zvako nekuda kwekuti there is dew pane dova riripo rakavhara rinofanirwa kuti rikavhepa rikabva rinoita unveil the bread the revelation the blessing that God has already given you pane zvakanaka zvakaitwa namwari muupenyu wako zvaunogona kunonoka kuona nekuziva saAdam kuti he was lonely yet God created them male and female but he was lonely kusvika Mwari vamuvatisa hope huru vakatura rumbabvu akava nelife partner yake kuti Adam waitotadza kuona zviri paari zviri mari nekuda kwekuti the flesh that represents the ground yanga yakacover the rib that God wants to use so the rib was already inside Adam which means inside man mune answer inside man mune blessing God is all knowing Mwari vanoziva God is prophetic vanoziva nyangwe neramangwana to an extent yekuti vaitoziva kuti Adam uchada kuva nemudzimai so process yekuti ave nemudzimai yanga yakarongwa kare ikagadzirwa kare the rib was already in man Bible rinoti Mwari vakatsvaga kumwe kwese kuti vape Adam mubatsiri vakashayiwa kusvika vavatisa Adam hope huru so kuti tine zvinhu zvatinogona kutsvaga kure tine zvinhu zvatinogona kutenderera tichitsvaga but already Mwari vakazidiposita vakazviisa matiri the rib was already inside the lonely man Eve was already inside Adam. The rib was already inside the lonely man. So and this is the situation yawe nayo and this is zvautarisana nazvo. But with the grace and the favor of the Lord, there is something already in you. Or there is somebody already close to you. Wawa connect wanaye na Mwari. Kuti ugone kusvika to another level ugone kubata zvimwe zvinhu zvaunofanirwa kubata nekuenda paunofanirwa kuenda but relationship iyoyo yakavharwa nerimwe dova zvekuti aripo
but amusiku communicate aripo but amusati makutaura along those lines pane do varinogona kuvhara ma relationships pane do varinogara kuvhara ma business pane do varinogona kuvhara nyango utano wemunhu that Jew must rise that Jew must vapor today for you to see the blessing and the favor of the Lord that God has already given you kune do varinofanirwa kubva panzvimbo so zviri pachena kuti there was temperature change there was heat there was the sun zuva parinobuda shida uri kunzvimbo ine huswa ukatarisa pahuswa unenge une dova kana zuva rabuda unoona vapor unoona tinenge tihutsi tiri kusimuka dova rinoita rise rinobva pahuswa rinobva paground kana paita temperature change kana kuti kana zuva rabuda so in the old it was because of the sun or because of the heat temperature change yakakonzera the Jew to rise for people to discover the bread that God had already given them so muupenyu mune dova ririmo rinovhara rinotatisa vanhu kuona mukadzi anonzi Hagai Bible rinoti achichema aine mwana wake Ishmael murenje and the Lord opened her eyes kuti agone kuona tsime Bible hariiti Mwari vakavhura tsime Bible rinoti Mwari vakavhura meso aHaga kuti aone tsime kurati meso aHaga aiva nedova anga akavhara zvekuti waichema nenyota ari paright place ari panzvimbo ine tsime kusvika Mwari vakavhura meso ake so sometimes meso emunhu angangodaro aine dova rinoda kubviswa the ground yanga yakakavhwa neJew people were crying nzara yakabata pavanhu vanhu vachida chingwa asi dova parakangoita rise they appeared on the ground ufunge hama yangu Mwari vakatendeka Mwari vakarurama Mwari vanogona Mwari vaitoziva zvauchasangana nazvo mukati merino gore. Mwari vakaisa provision, vakaisa ma answers, vakaisa favor already within your reach. But there is a process inofanirwa kuitika ine chekuita nedenga. When the Jew began to rise up. A process ine chekuita ne rising up. Rising up is a picture yekuti the process inofanirwa kuva nechekuita nezvedenga. When the Jew began to rise, when the Jew began to rise, they appeared on the ground. So which means the Jew was sort of a covering. Yekuti ikasabviswa ikaitwa unveil. Vanhu vanogona kutadza kuona. Saka shoko richiti kuchema kungauya usiku, asi mufaro unouya mangwanani. Sei mfaro uri kuya mangwana because of light. Light is information. Light is revelation. Jesus is the light of the world. Light is the word of God. When the Jew began to rise, when the Jew had gone, which means as long the Jew iripo, munhu anogona kutadza kuona. As long the Jew iripo, munhu anogona kutadza kuona provision, favor, blessing, yakaiswa naMwari muupenyu wake. Mangwanani ano Mwari vatibatsire. Mangwanani ano simba redenga. Nyasha dzaKristu Jesu. Dzibate pamusoro peupenyu hwedu. Zigone kubvisa this Jew yakaita a blockage, a covering. Yakavhara basa rako. The Jew yakavhara your finances. The Jew rakavhara utano wako. Dova rakavhara favor yako. Dova rakakava relationship yako yakaropafadzwa naMwari. It was because of the rising of the Jew. Yakakonzera kuti vanhu vagone kuona what God has already given them.
Moses ndiye akataurira vanhu. This is the bread that the Lord has given you. So tine zvatakapiwa naMwari. Tine nyasha dzatakaitirwa, tine favor iri patiri. But there is a covering that must unveil the blessing that is already within us. Pane chakavhara ropafadzo yatakapiwa kare naMwari. When the Jew had gone up, they appeared on the ground. Tichitarisira kuti pane zvinofanirwa kubva kudenga. Nyaya payava zvakabva kare zvikauya. Pane zvinofanirwa kuenda kudenga. Zvinokonzera kuti tigone kuona zvatakaitirwa nedenga. It's more like it's a picture of giving. The only way to receive in the things of the kingdom of God is to stretch your hand to receive, but you stretch your hand in giving. And when you return back your hand, it's more blessed to give than to receive. So the blessing and the favor of the Lord, iri pa law yekuti pane zvakaiswa kare naMwari muupenyu hwako. Zvamirira kuti iwe semunhu as the ground. Dova riri pauri ribve ugone kuona zvakaitwa naMwari kare muupenyu hwako. Pane nguva yekuti tinodiscover zvimwe zvinhu tobva tava nepfungwa yekuti ndofunga Mwari vazviita nhasi kana kuti vazviita manje manje. Kune zvakaitwa kare zvinotora nguva kuti munhu adiscover. Munhu achiberekwa mune zviri mumunhu kare, but zvaanodiscover by age. I'll repeat this. In the natural sense, in the natural terms, munhu achiberekwa, whether murume kana mukadzi, maari mune zvinhu zvaanogona kudiscover. Kana akura, zvisingareve kuti paakura ndopazvauya, ndopaapiwa, asi kuti zvakagara zviri maari, but zvakamirira a time yekuita unveil. Ende chai chinokonzera kudaro age. So there is blessing, there is favor in you, but pane time inodiwa kuti chinhu ichocho chive revealed. That's in the natural, but in the spiritual now already the blessing and the favor is there, but there is Jew yakaita cover zvekuti unogona kushaiwa chingwa uri munzvimbo ine chingwa. But nekuda kwekuti pane dova riripo, kuchema kungauya usiku asi mufaro mangwanani. So dova harisi kuzoraiza usiku nekuti matemperatures aliro kuri kutonhora. But when temperatures begin to change, the dew will turn into vapor and unveil what the Lord has given people that is already on the ground. Pauri pane nyasha, pauri pane ropafadzo. Asi nyaya iripo, pane dova rakavhara ropafadzo yako. Pane dova rinova a blockage pa blessing yakareleaswa kare nedenga muupenyu hwako. Exodus 16 verse 14. And when the Jew that was lay gone up, behold, upon the face of the wilderness, pamusoro pegwenga, when the Jew is gone up, behold, upon the face of the wilderness, they lay a small round thing, as small as a hoar frost on the ground, on the face of the wilderness. Wilderness zvinoreva gwenga. Gwenga I picture yenzvimbo yakaoma, a dry ground. That's the wilderness. But there appeared provision upon the wilderness. Mwari ngavakupe ropafadzo mukuoma kwazvo. Pa wilderness yauri kuexperienza, sangana nenyasha dzaMwari. Mwari vari kupa vanhu chingwa mugwenga muwilderness. Gwenga rinongoreva kuoma, wilderness rinongoreva a dry ground.
asi mudry ground imomo tomaka nongwa mana tomaka nongwa chingwa on the ground sangana ne favor mukuoma kwazo sangana ne blessing iri kuiswa na Mwari mudry ground mudry situation mudry economy may you pick a blessing in this dry economy may you pick a big project in this dry economy may you pick a financial breakthrough in this dry economy may the dew rise for you to see the blessing that God has deposited for you do vangari simuke mu such dry economy in this wilderness mune provision irimo sangana nenyasha nekugona kwa Mwari mumazuva ekuoma kwezvinhu ugupupura nekutenda Mwari wako mukuoma kwazvo une nyasha zhinji mukati megwenga sangana nechingwa chako on the face of the wilderness vanondopa vainonga chingwa mana dova parakaita rice on the face of the wilderness there appeared frost like wool sangana ne blessing ya unongoziva bedzi kuti uyu ndi Mwari nekuda kwekuti mugwenga mukuoma hatigone kuwana zvinhu zvakadaro asi vakazviwana nekuda kwekuti Mwari wedu ndi Mwari unopa favor mukati mekuoma kweupenyu Mwari wedu gare vakuchengetei Mwari wenyasha vakugonesei may you pick your blessing on the dry ground on the face of the wilderness may you pick a blessing in the mighty name of Jesus baba ndanamata ndakupai mbiri ndakuremekedza ndakuongai nokuti muri mutsvene nokuti makatendeka nokuti makarurama ndataura nyasha nokubata kwenyu kunoshamisa muupenyu wana venyu mukuoma kwazvo Mwari makatendeka makarurama you are our provider ndimi Mwari munopa vana venyu kudya ndimi baba munopa upenyu ndimi munopa utano on the face of the wilderness may the dew rise vana venyu vanhonge blessing ne favor yamakavagadzirira muzita raJesu Kristu Nazareta amen and amen hama dzangu mive nezuva rakanaka Mwari werugare vakuchengetei Mwari wenyasha vakugonesei baba mutano.